Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, Ndadini wa prayer group. Jeremiah 31, verse number 29. I will read. In those days, they shall say no more. I want you to take note of the word those days. It was reflecting to the days that were yet to come. It was reflecting to the future. And Jeremiah the prophet is prophesying. And the word of God came to him and said, go and tell the children of Israel that in those days they shall say no more. Pane mudzimai wandiri kuda kuprovoka tonamata. Bhaibheri rikuti havachafe vakazvitaura zvekare. Kana nguva yacho yakwana, hazvife zvakataurika zvekare. Zvoreva kuti pane pazvaimbotaurika, pane pazvakaimbwa rwiri rwiyo. But Mwari vari kuti kuna Jeremiah, enda unova profita, enda unoudza Israel kuti zvanzi naJehovha pamazuva iwayo ari kuuya. The fathers have eaten sour grapes, my God, and the children's teeth are set on edge. Madzibaba akadya midzambiringa, asi ugugu ndokutanga kuvava kuvanhu. Ndopari kunzi naJehovha, Jeremiah, enda unoprofita kuti mazuva iwayo kana akwana, enda unovaudza kuti havachafe vakazvitaura zvekare zvekuti midzambiringa yakadyiwa nemadzisekuru, asi ugugu hwakuvava kuvazukuru. Midzambiringa yakadyiwa nemadzitete, asi ugugu hwakuvava kuvazukuru. Zvanzi naJehovha, enda unovaudza kuti, but everyone shall die for their own iniquity. Every man who eats the sour grapes, his teeth shall be set on edge. Zvikanzi naMwari kuna Jeremiah, enda unovataurira kuti zvanzi naJehovha, mazuva iwayo kana achinge akwana, anenge adya muzambiringa iye ndiye anovaiwa neugugu. Pane vana veTiofi vandauya kuzoencourage, madzibaba akadya midzambiringa, isu vana tapera mumamisha. Madzibaba akabata zvisingabati, asi isu vana tapera mudzinza. Madzibaba akatora mishonga yekurima, asi isu vanasikana haticharoorwe. Madzibaba akatora mishonga yelaka, vanakomana vapera kufa. Vamwe vanoita kunge mazimuke, vamwe ndo vanofamba nemabhuruga akadembera. Heramoshita mautetereromosha, makatereromosha. Ndobva zvanetsa panguva yaIsraeri, zvikataurika mumasendirai, zvikataurika mumadzimai eruwadza, kunzi ugugu hunovava vana, asi madzambiringa adyiwa nemadzibaba. Sindinofarira Mwari wandakatenda, ndiMwari anogadzirisa zvinhu. Nerimwe ramakore bhaibheri roti, Jehovha ndokushandira Jeremiah, vakatenda unotaura, taurira Israeri kuti mazuva ari kuuya ekuti chireva ichi chinobviswa panyika. Pane mudzimai wandauya kuzoudza kuti mazuva akaprofitwa naJeremiah ndiwo ano madzimai mazuva the power of the cross, mazuva the power of the Holy Spirit, mazuva the power of resurrection. Ndo mazuva akaprofitwa naJeremiah. Nguva yatiri ana amai, inguva yakuti abate chikwambo chake, ngachidzokere kumuridzi wacho. Inguva yakuti abate zvivi zvake, ngazvinoneta muridzi. Pane mudzimai wandauya kuzoencourage, tiri kufamba nemusoro weshoko unoti tinozvidzorera kwazvakabva. Handiite fambi nekuti kuna tete vakabata mishonga, handiite huro nekuti kuna mbuya vakabata mishonga. Eravosita mauteterera mohaya, matarara moshita. Handiite vana marombe nekuti sekuru vakatora mushonga wedu ishe. Manero anopana amai vari kufanira kupinda muprayer. Iravasakaterera mohaya, rikatarara washikia mauteterera moha, rindandakaria mautsukumanderera moha, rimakaterera moshika mauteteriat. Bhaibheri rangu rinotari manjiri mukuru kudarikari munyika. Anamai John wataura wote, whosoever is born of God who overcome the world. Panamai vari kufanira kusumuka vopinda muprayer. Tanetane ugugu wakajwana natesha,
yakachwana madzibaba tane ugugu muzambiringa yakachwa midzinza akabata mizambiringa ugugu ngauende kwaari pane wandauya kuzoprovoka makagarira yamai ugugu uri pamwana wenyu ndimi here makadya muzambiringa kuhura kuri pamwana wenyu ndimi here makadya muzambiringa eravosikia mautara riandararamosetariata matararamusika unovo wapinda pavana ndimi here makadya muzambiringa HIV yapinda mumusha ndimi here makadya muzambiringa eramosikia mauta kana musirima amai pane vandauya kuzonong'ona pane vandauya kuzodena pane vandauya kuzopahasha paipeririri kuti sumukai amai sumukai ukukukumuridzi sumuka Zimbabwe sumuka ukukukumuridzi sumuka mudzimai waruwaza ukukukumuridzi eravosata mauta riandararabosata pana mai vanofanira kuitana pana mai vanofanira kuitana ukuku ngaudzokera kumuridzi pane vana vakaberekeswa vamwe vakaberekeswa vari vacheche pane vana vakatemerwa nyora vamwe vakatemerwa vari vacheche pane vana vanomuka iye zvino vanomuka nashaira ambuya pane vana vanochenama vane hasha dzisingatwisisike zvakadyiwa nana asekuru ukuku kumuridzi vari perana mai eravosvikiya mahaya muretararavoshita mauteteriata nada kuprovoka mwema sumukaitipinde mupre nguva yekugara pasapana sumukaitipinde mupre. We do not fight against flesh and blood, but against the principality, against the powers, against the rulers. Panama varkufana kusumuka onda isiye panyama onda nde pamweyama onda isiye mashoko onda nde pamweyama pane vari kundibatere manero riandararavoshika endararavoshata rimokatariatera riandararavoshata kuda kuedza kutengesa madomasi hapana chinotengwa kuda kuedza kurima mumunda hapana chinomera asa usiwa ukadya muzambiri dauya kuzodeclare anamai nguva yachisarati yakapera anamai nguva yakushida yakapera andaipa munamato ukukukumuridzi nezita rajesu ukukukumuridzi taneta nazvo zvevana vari kufira ngozi yavasingazivi taneta nazvo zvevana vari kufira zvikwambo zvavasingazivi taneta nazvo rimatararamusha abata mishonga yake ngazviende kwaari atora zvikwambo ngazviende kwaari achera pamusha ngazviende kwaari ateketera panyanga ngaibaye iye akanda mute pasi ngazvidzokere kwaari erobosika matararamoshata ribrosata mautera riandandariatera matararamoshika ribrosata maha kureteteria andende kabrosha andikia matsumba andeke mazuta maha ebrasata maha zvanzina Jehova namazuva iwayo chirevo ichocho ndichachizima achionekezveka zvanzina Jehova ngazvidzokere kune vakadya mazambiringa ngazvidzokere kune vakatora zvikwambo ngazvidzokere kune vakashingwa mumusha ngazvidzokere kune vakabata nyanga ngazvidzokere kune vane mapotorero zvanzina Jehova ritatariato pana mai vari kufanira kusuma vopinda mupre voti mari manheru angu mukuku wese wavava mumereji yangu ngaudzokere kuvaridzi ukuku wese wavava pavana vangu ngaudzokere kuvaridzi ukuku wese wavava pabhizinesi rangu ngaudzokere kuvaridzi ukuku wese wavava paupenyu wavava pautano ngazvidzokere kuvaridzi mandararavoshita eravokatariata ndaramba ugugu wemizambiringa yandisina kudya ndaramba ugugu wemizambiringa yandisina kutsvaga mandaravoshita mariandararavoha riandararavoshata rindekatararavoha
matariata sumukango pindempre sumukaya maimunama pamananga muchinama engari no respond. The Bible says the name of the Lord is a strong tower, the righteous ones who run unto it. Sumukaya Jehovah, sumukaya mai mutisire kunamwa, sumukaya mai mutisire kuna Jehovah, sumukaya mai rampai ukuku mumereji yenu, rampai ukuku pa business yenu, rampai ukuku pa wana wenu, rampai ukuku pa chibere kwancho, rampai ukuku erobo shitama